tiriona tambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana. Kusangana kwatiri kuita pano paZim News Beat TV tisangana pachirongwa turning point from prison to progress apo patinoenda kumajeri akasiyana-siyana munyika yedu yeZimbabwe tichitenderera kuti tinonzwa magariro ari kuita amani shamwari dziri mukati meusungwa, mhosva dzakavapinza mukati meusungwa uye zvakare donzvo riri rekuziva kuti pavapinda mukati meusungwa ndeapi mabasa emaoko avari kudzidza avari mukati meusungwa zvikuvabatsira zvakadii, hama neshamwari dziri kuvagamuchira sei, vari kuuya vachionekwa here uye zvavangade kuti mhuri yeZimbabwe ivabatsire nazvo panguva yavanenge vagere mukati meusungwa. Saka tinoti aiwa regai timboenda kukadoma farm prison timbonotaura nehama idzodzo timbonzwisisa zvavangade, mabasa emaoko avari kubata, zvii zvavangade kuti vapihwe nemhuri yeZimbabwe zvingazovabatsira mukushanda kwavo kana kuti mukudzidza kwavanenge vachiita mabasa emaoko. Nhasi ndina mukoma Boniface Mutapati vati aiwa hanzvadzi yatimbogara pasi ndimbokutsanangurira mhosva yakaita kuti ndipinde mukati meusungwa uyewo zvimwe zvezvinhu zvandiri kusangana nazvo ndigere muno. Regai ndinzwe kubva kuna mukoma Boniface kuti nhau yakasvitsa panguva ino inauyi. Mukoma Boniface makadi inofara makadi sisi. Aiwa nditi nani patise pano pakaduma prison. Pakaduma prison pakanaka chose. Naika. Nayo mhepo kaita kutopinda munyamavhuvhu ka. Chokwadi inguva yemwaka inodarika chiuya chishanduka mamiriro ekunze. Aiwa tinotenda Mwari. Mune makore mangani ekuberekwa? Makore ekuberekwa ndine 30. 30. Okay, kumushande ku? Kumusha uGokwe South. Kuti kwane mbudzi kwa Jiri. Kwa Jiri. Gokwe South. Kwane mbudzi ya North. North. Okay. Chifu wekumusha kwenyu ndiani? Anonzi Jiri. Chief Jiri. Dzinombotongwa kumadzimambo. Kwamunambopezera mambo endo here kumadzimambo kumbono. Ayo. Zvekupara mhosva kana kuti kwandine mhosva ndiko kutanga. Ndiko kutanga. Okay. Aiwa zvinoitika munhu wese anongona kungopara mhosva kuzongopedzera wapai. Wapa chokwadi. Hande mukoma tasangana naso pamusha uno. Mhosva yakupinza mukati meusungwa imhosva iyi. Mhosva yakandipinza muno Railway Act. Okay. Ndakabatwa ndine maCopper cables eRailways. Saka mhosva ishinzi Railway Act. Okay. Yakaparika kupi zvanga zvafamba sei kuti muzobatwa uchinitsanangurira muzeri? Alright. Mhosva iyi parikiro yakaita ndeyekuti ndaedza kutsvaga mari. So mukuedza kutsvaga mari nekuda kwekusaziva mabasa kana kuti kushanda nemaoko. Mabasa ataingoziva ndiwo echikorokoza chingopindawo mamainzi chichibuda. Asi hazvirambe zvakanaka mazuva ese. Pane painozombokatawo titogona kutomborohwa nenzara. So mukutsvaga imomo ndo matosangana nevamwe vanenge vachiziva zvavanoziva kusvika pakupijoinisa zvavafana neizvozvi. Saka chinokonzeresa kuti kazhinji chinokonzeresa kuparika kwemhosva dzakaita sedzekopa dzine chekuita nekutsvaga mari. Munhu anenge asina basa raanoshanda. Zvekuti zvikaoma mukukiya ndo paanozongopedzisira kuita neizvo zvemhosva. Kuti inzira yekutsvaga kurarama. Mhosva yangu inini ndakaiparira muno mukadoma. Embrace Turnoff. Embrace Turnoff papo pandakaparira mhosva ipapo ndo pandakabatirwa ipapo mushure mekupfurwa nepfuti.
pandauyiswa paBF police chibva BF police the very day ndindaenda kuchikoti ndikazoendawo kuchipatara ndokuzouya kunoko asi ndakarapwa zvangu zvakasarirawo zvishoma asi kufamba ndakufamba kugona kumhanya chii zvese ndinoita nevamwe ipapo ndotenda kuti ndakabatsirika ndikapora saka takushanda kudai sepanapa pakadoma tina sevedu anonzi ofisa musiwa ndigoni kutenda zvakawanda ndikataura mashoko akawandisa ndogona kuti kukanganisa kutenda vanogona nekuti zvavanotidzidzisa zvinobhadhara mari yakawanda asi tinotenda kuti tiri kudzidza pachena vanoprovide zvavanokwanisa vanoedza muworkshop medu muno chiona mishinari yese ndiyo vakati uyai mukomana muite se mudzidza isarudzo yatinoita kuuya kunoko nekuti hapana anonzi iwe hande kunongonzi vanoda saka inini ndakaona zvakanaka kuti ndikadzidza basa remaoko rakafanana nero rewelding basa rekuti ndokwanisa kuzviitira project yangu basa rekuti zvekare ndogona kupinda pakambani ndogona kutambirawo salary next time handichadzokere kumhosva kuda kuti ndenge ndava munhu wekuti ndakuzvishandira ndeti tichidzoka futi panyaya ipapa pachikoro ipapa tinopiwa macertificate anowanikwa macertificate tinoregister kuKadoma VTC Vocational Training Center ndo vanotitungamira pama-exams edu ndo kunobva zvekare macertificate edu saka tinenge tatodzidza maoko todzidza zvekare theory kuda kuti certificate iroro rinenge rangofanana nemunhu ari ikoko kuVTC ikoko ndichikudzosei kumashure eMukoma Boniface ndozvamusanangura muchiti pashamwari ndopatakazongofurirana handi musi wamafurirana kuti ndo zvatakunoita maiziva here kana kuti first time here kana kuti mama tongogara muri masviri matangiro andakaita paramosva ndine hama yangu yepedyo yandaigara nayo hama iyi yakasungwa mushure mekunge vawanikwa vachimaina pasingatendeki asungwa ndokuenda kujere achienda kujere mwana anga nemwana wake nemudzimai wake mwana anga ari mudiki zvegore mwana mukuziva semwana mudiki mucheche azive chinokuwadza kana chisingakuvadzi akabata akatsva musoro fesi yese zvokubva skin zvinova zvinhu zvakandiisa papressure kuti uku ndiri kumba kwangu uku mbuya vapisigwa mwana atsva akuvara vaenda kuchipatara vaadmitwa zvichireva kuti inini ndini ndakanga nditori baba panguva iyoyo kumaini mari ichiramba kubatika ndo pandakasangana neumwe akandibvunza waiziva dambudziko ranga riripo zvikanzi ko mwana ava sei ndikati mwana ari kuda mishonga so mari tikuishaya ndopa akanditi pane pamwepo kuti tikaenda nokwanisa kudzoka woone mari yakaita semari iri kudiwa iyi inowanika kuti paidiwa $80 chete kuti mishonga yese ivepo ndikati zvakanaka handei kuenda kwandakaita ndakaenda ndisingazivi tikanosvika njanji kwatakasvika but haana kutsanangurira kuti kuenda kubasa rei haana kutsanangura kuti tikunoita basa rei angoti tikaenda kutokwanisa kunodzoka nemari saka ini mupfungwa dzangu ndaingofunga kuti pamwe pane mugodhi waanoziva unongopindika otobuda nematombo saka zviri izvo zvandakajaira sataenda kuya ivo vakangonosvika vakanditi iwe mira panapa kana pakaita munhu anenge achiuya unotiudza kuti zvakanaka bva vaenda kumaturusi ataive nawo taive nepiki shavheri
ndo maturusi atati nawo vachera ikoko ndaingonzwa kuti vari kuchera ndiri ku road vapedza kuchera vangouya vakati handei taenda patakaenda tikanosvika tikamirira mota ipapo ndopandakatangira kuona kuti hatina matombo tine waya pandangofunga kuti hasinziri mari patamirira mota ikauya tikatotengesa kopa yaya asi ndasati ndaziva kuti ikopa ndaingoti hameno imwe waya yatiri kutengesa tatengesa takatowana mari inini ipapo ndakabva ne$100 ndakatozvifarirawo ndikaona kuti zvodori nani pane kumaini kwandanchienda pandaenda ndikanorapisa mwana zvese zvikaitika asi sekuti ndakambowana mari ndozvakaita kuti ndirambe ndichidzokera kujanji kuya kusvikira pakuzobatwa kubatwa kwedu ndekuti ndofunga kuti anga takawanda here vaiita mabasa iwaya zvichireva kuti mapurisa eNRZ apedzisira akuiswa akudeployiwa nenjanji vachiteedza ndo vakandibata mamazoenda megere musi wamakabatwa kana kuti musi wandakabatwa uyu ndaine shamwari yangu asi iye haana kuwana mukana wekubatwa akapunyuka akaenda ndakasara saka pakutorwa kwemacables aya makanga mane nguva yakareba sei zvaitika madzidziswa makutozoendawo mega mamane nguva yakareba sei apa ndakaenda 2 times pa2 times apa ndo pechi3 saka vakazokuudza iri process vakomana bhozi nadzo muchiti pekutanga makanosiyiwa kugedhi kuroad ikanzi kana vanhu vakuuya munenge muchingopaka signal maipaka signal kekudiya maita sei ndangonzi utiudze nemaudziwa mune makaiteka bhozi auzodedzera kuti kukuya vanhu shamwari makati munoita sei handina kudzidziswa kuti unotiudza zvakati and pa2nd time futi ndakazovati ndoda kuendawo ipapo ndinoona saka pa2nd time ndo pandakanoona kuti hatongochera apa tichienda nonga it's about 30 meters 25 meters kubva murailway line kuenda kune vanoti fire path ndo painenge iri ichiteedza fire path yanga iri 8th wire yaigarira magetsi kuti asabva kunjanja achienda muroad inofamba vanhu saka nekubvisiwa kwakaitwa magetsi chichiita takungotora sekuti hapana basa mabatwa musi uyu zvakazofamba sei vakati chii mapurisa ekuNRZ mapurisa ekuNRZ aya vakati mushure mekunge ndabatwa mabatiro andakaitwa ndakapfurwa asi pakupfurwa kwandakaitwa handina kunge ndatoziva kuti pane vanhu notaingochera tichiteedza road tichienda itrench rataitongovhura tichienda nayo saka pakuchinjana kwataiita iye achiti akambopinda ini ndomira uku iye ndikapinda iye anenge akamira uku saka pakumira kwandakaita uku ini ndo pandakazongonzwa ndatorohwa nepfuti ndangonzwa pfuti kurira ari mugwenzi ndo pandakarohwa gumbo ndarohwa pagumbo ndakarohwa nepfuti yeMosberg ndokungomhanya zvonga 10 meters pandatodonha ndokubatwa kwandakaitwa ipapo saka vandibata ipapo vakazotanga kuita maprocess ekuti ndichitakurwa kubva ipapo nemota yavo tikazoenda kupolisi panguva yandakabatwa ndikwa kuri kuma2 am but ndakazobva ipapo kuma5 tamirira mota ibva Harare chiuya kunoko ndokuenda kupolisi but ndaibleeda zvakanyanya zvokuti ndakapedzisira ndisina simba kana kuona kurefu ndasaona nekushota kweropa muviri zvokuti zvakazoitika zuva iroro ndokwanisa kuziva kugumira ndichibva kupolisi ndichizosvikawo koti zvazvekutongoudzwa ndichizobengenuka zvakanaka ndandava muchipatara aisiwa padripi ndopandakazokwanisa kutanga kuziva zviri kuitika kwakuzouya kunoko sakuudzwa kwamaitwa sezvo kukoti makanga musina chamuchaziva vaiti nyaya yenyu yatongwa sei
nyaya haina kutongwa musi iwoyo akangonziwa remand in custody Okay. kureva kuti wakuenda remand prison ndo pandakauya pano ndo pandakagara remand yangu ndichirapwa. Kurapwa kwandaiitwa ndo kwakakonzera kuti ndinonoke futi nyaya yangu inyonoke kutongwa. Saka ndakasungwa 25 November 2022. Okay. Ndokuzoti kubva papo ndichirapwa kusvika muna March 2023 ndo pandakange ndakukwanisa kumbofamba ndichiexercise ndichikamina ndichita sei ndo pakazotanga nyaya yangu kutongwa ikanopera musi wa 2 musi wa 3 July 2023 ndo pandakasendenzwa ndabatwa nemhosva. Okay. Ndasendenzwa 10 years in prison. Saka pa 10 years kunoku vanoyavobvisa mamwe makore uko yakanzi hatibvisi nokuti mandatory sentence yanzi minimum of 10. Okay. Kureva ndangotongwa mutongo wacho wepasi woyo pandauya panapa pandabvisigwawo nejeri. Mumisira magani? Jeri anobvisira 3 years 4 months. Okay. Ndokusara ne6 years 8 months. Saka after ipapo panguva iyoyo 6 years 8 months vanga vasingagari panapa taiendeswa kuChikurubi maximum. Ndokwatakaendeswa azoenda kumuna October musi wa 1 2023 wekare kudzoka kwandakazoita kubva kumaximum kudzoka panapa ndakauya panapa wamusi wa 3 December 2024 nanhasi ndichiri panapa. Ndakatokwanisa kunyoresawo kudzoka kunoku nekuda kwekuti kudhuze nekumba hama dzinova nyore kusvika. Asi mikana yakaita seiyoyi yekudzidzawo ndaizviziva kuti iriwanika iripa. Matongwa 10 years pamazi takuendesa kuChikurubi maximum. Makanzwa sei panguva iyo? Nero kutozoti Chikurubi ndiwo maximum prison. Makanzwa sei muchisvika paChikurubi? Zvinorwadza moyo nepfungwa. Kuti ndangariro zhinji ndedzemumwe mukana. Dai vandipa mumwe mukana ndaifungidzira kuti ndinodzokorodza zvekare. But zvinenge zvatongwa nematare ndizvozvo zvatinenge takutongoitawo. Hapana zvokuzviita tinenge takutongopika. Nozosvika pakuzvinzwisisawo madhezi ekutanga unomborwadziwa pamwe pacho kutosvika pakuchema nendangariro. Asi nozongojaira kuti ini ndakatotongwa ende mwaka iri kutofamba makore atofamba enda kutopedza kana kuti chasvikawo pakati pamwe chaonawo mukana wekukatirwa pomwe mukana. Saka hama dzakasvika muchita sei? Pahama ipapa pakaoma. Kuti vakasike kuzvinzwisisa sekuti ndini ndakaita munhu wekutanga kusungiwa mumuri. Saka kuti vakasike kuzvinzwisisa zvainetsa. Vambozamawo havo kubatsira nemari kuzama kutengesa zvipfuyo neni ndandine zvangu zvipfuyo ndakatotengesa zvese but zvakaramba kuti ndibude. Mari dzakatongopera tikazosangana nemutongo iwoyo. Asi ndakaita rombo rakanaka nekuti ndakanga ndine macounts aya ndamboreva aya. Akazodischarge court ndokubva ndazotongwa ne1 yacho. Ndichipuwa mukana iwoyo nekuti yanga iri first time kuapia mukoti. Saka zvikangonzi sekuti uri first offender 10 years. Ndofunga tozoti iko zvino makukwanisa kuita mabasa emaoko zvasiyana neZBS kare. Makagara munomu ndaipa mabasa emaoko amuri kuita sofa? Munomu inini ndiri kudzidza welding chitori pachikoro. Ndine zvimo zvandakutogona ndotoona kuti izvi ndakuzvikwanisa izvi.
saka sekudzidza tinenge tichiwedzerwa tichienda mberi tichidzidza welding iyoyi haisiyo chete iri pano pane tailoring vanhu vanosona kana iwe kudzidza kusona iripo panotori nevamwe vari kudzidza kusona pane vanogadzirawo bhutsu uko vanenge vachiita vachidzidza mabasa anoraramisa nemaoko zvisinei nekuti ndatsvaga munhu asi pamaworkshop akafanana seedu iyoyi yewelding inoyi tinoremerwa nemari yekuti dai zvaigona tawana masponsors kuti tiwane umwe mushini nekuti tinochinjana mushini umwe chete ouya simbi dzinouya dzinotengwa naticha vedu ivavo saka pamwe pacho mari inomboita shoma zvekuti tombogara hapana ngatingodzidzai mabhuku simbi dzavapo ngatichiuyai kupractical tichingodaro asi tinoona sekuti dai taiwana masponsors anotipawo simbi imwe mishini maworksuit atinoona maworksuit hatina kushayikwa kwemari zvodai pane mari ingadai takatopfeka zvese zvinodiwa panodiwa mahelmets panodiwa maworksuit panodiwa masafety shoes panodiwa maglasses magloves zvakawanda PPE inonzi personal PPE protective equipment personal protective equipment ndofana kunge ndakapfeka safety yakakwana kuti ndisakuware zvakanyanya kana kuti ndisatokuware zvachese kuti pane njodzi pane moto pane magetsi ndinofanira kunge ndine magloves ekuti ndisabate direct ndikaita mistake yekuwirwa netambo ndogona kutsika tambo but kana ndisina safety shoe ndinogona kurohwa nemagetsi ndinogona kutsika simbi yandabva kucheka ndisina kuzviona ndakapfeka push ndikabayiwa saka ndine safety shoe kuita kuti zvinhu zvangu zvinge zvakarongeka kumusoro kuwo tine mahelmet pane zvakawanda zvinoitika grinder rinodambura simbi inodambuka iri diki inoenda kure saka inogona kunangana nepandiri ndisina kupfeka hembe yakakwana ndikakuwara asi tinoita nekuti shungu dzekudzidza saka pamwe pacho tinotozomanikidzira kuti aiwa chakakosha kuti tizive tikadzidzawo panguva iyoyi diki yatichiri mukati patinobuda tokwanisa kutsvagawo zvangu ndikatoshanda ndiri pandiri nokuti muZimbabwe takatendegwa kuti umwe neumwe anofanira kungoita bhizinesi rake paunenge wada kwaona kuti pana panoitawo akutaurirana nevaridzi venzvimbo toita toita kureva kuti basa rinenge rava kutoshandika zviri nyore kana ndikange ndane pangu pandoziva kuti apa ndo pandiri kushanda zvandakadzidza zviya zviya ndakuzvishandisa panze kureva kuti mari ndenge ndakuiwana ndisina wandatadzira saka pamafamily week vari kuhera vachikuona ise zvavakanonoka futi kugamuchira mosva hama dzinouya hama dzinouya even pasiri pafamily week vanouya kunonoka zvavo vanganonoke nekushayikwa kwemari kana kuti kunonoka kuwana mari asi semunhu anenge asiya uri panze vanenge vachibatsirawo ana ikoko ndezvipi zvamunoti makarasikirwa nazvo panguva yakaparika mhosva iyi zvichida vamunoti kuti dai ndisina kuita mhosva iyi ndikadai ndiri pane chidanho ichi neichi neichi ndakarasikirwa nezvinhu zvakawanda kubva kupfuma ndakanga ndine mombe ndakadzitengesa ndichiedza kudzima mhosva zvikaramba mombe dzaenda mari ikanyura ndakanga ndine mhuri dzimai mwana vakaenda saka zvakawanda zvakarasikirwa ende pandaigara
ndaigara Kwekwe ndailoja handitozivi kuti zvandai property yakafamba sei nanhasi handisati ndaziva kuti iripo here ndichaiwana here but mupfungwa dzangu ndakutongogamuchira kuti ndofanira kutobuda ndichishanda zvinyuwani nekuti ndikada kuti nditeverere izvo zviya nogona kuzotadza kuwirirana neumwe munhu futi totasvika pakuparamuswa zvekare saka kuavoida izvozvo kutongonoshanda zvinyuwani nokuti yakatodeuka makanzosei shoko richa kuti mudzimai yakaenda ya zvinorwadza zvinorwadza but ndakazongoona kuti hapana zvaitawo kuti pamwe kugara kwake kunenge kusina kumira zvakanaka ona kuti zviri nane ndiite sei ndiende asi makagara sei pano pakadoma prison pakadoma prison ya takagara kugara kwedu kuri right kuti space yedu yekurara nekufarirawo yekutambira yekurara iri right vanomboedza zvavanogona kutipa zvekushandisa zvakafanana nemachira tinopiwa sipo dzo dzinomboita dzichinetsa asi vakadziwana vanombotipawo zvokuti zvimwe zvacho tinenge takutobatsirwa nehama zvafana nesipo dzekuwachisa dzokugezesa hembe dzekupfeka idzi dzedu dzeorenji idzi kutotenga tikawanirwawo mukana wakakura kuti tidzidze nenguva yedu tichiwana mukana wekunyatsodzidza zvakanaka zvekushandisa zvese zviripo hapana handifungidziri kuti pane munhu anobuda asina chaanoziva zoita pachikoro chedu ipapa pakuwanda kwedu pane vamwe vasina mari vasingakwanisi kuwana mari nenguva zvakafanana nezvi zvanditi tiri kufanira kunyora exam naOctober exam redu rinorejistwa nekuti icertificate rinoshanda pasi rese saka registration fee tinogona kuishaya but ndichidzidza zvinonitungamirira mune imwe losi yecertificate ndikangoti ndinoziva ndisina chinoprova kuti ndinoziva handionisi kuti pane vanhu ngakwanisa kuzvitambira kuti unoziva saka tikawanawo masponsors emari kunyanya mari ndo inongodiwa kutenga zvinodiwa kana vachikwanisa kutengera zvinodiwa votengera zvinodiwa pazvinhu zvinodiwa ndezvipi zvamuri kuda kuti mukwanise kushanda kana kuti mukwanise kutsvagirwawo nevamwe vanokwanisa kukutengerai zvamungati izvi tikazviwana tokwanisa kuramba tichidzidza zvakanaka alright matendwa pane zvinhu zvatinogadzira isusu tinoita fabrication saka fabrication panoshanda simbi dzacho dzinotengwa ndo chekutanga diwa simbi toda marodzi toda ikuwedzerwa imwe mishinari munoona tine 1 machine 1 grinder saka tinochinjana zvireva kuti kana tikawanawo kana mamwe maviri nemwewo mishini miviri takukwanisa workshop inenge yakura chero tikawedzerwa nhamba izvezvi nhamba yatiri yakatowanda pamushini 1 saka mukana inonetsa kuti ukasike kujaira asi kuti ndikange ndinazvo zviri padhuze saka ndikawana mishinari ndikawana simbi ndikawana ma PPE yandachamboreva tokwanisa kuenda mberi nechikoro chedu zvakanaka tichiwanawo maregistration fee nokuti maregistration fee anonetsa kuti timawane kana ndichitarisa nekuti vazhinji vedu tisi takanga tiri mabreadwinner panze saka zvakaoma kuti ndifonere munin'ina wangu kana kuti hanzvadzi yangu ndichiudza kuti panodiwa $50 ndichitoziva kuti ndini ndaimbomuprovide ndichiziva kuti iye aitombochema kwandiri zvinonetsa ini ndichitoremerwa kuti anokunda here
mashoko enyekupedzisira kumhuri yeZimbabwe takatarisana nemhosva dzakaita seyamakaparai. Kune vamwe zvezvi vari kutoronga kuti nhasi na 2 am totoenda kudziva rasekwa kana totoenda kwakati tonoba makopa cables aya. Mashoko enyu kuvanhu vakadaro izvozvi vakatogara kamitinga musangano kuti vanoitawo zvamakaita izvi zvinozogona kuzovasvitsa pamhosva yamuinayo ngekuchudii? Alright. Pamhosva ndisingaspecify ndingangoti chero chinonzi mhosva chidi kuparo kuti zvinodya nguva yakareba yeupenyu wakagara. Paramhosva kunodzosera kumasure, kudzosera kupenyu kumasure. Zvinoita sekuti pamwe ndingokavha kanzvimbo kadiki-diki kadambudziko kadiki-diki aka. Asi mukuedza kukavha kadambudziko kadiki-diki ukada ukakavha nemuparamhosva unogona kuzodemba kwenguva yakareba wakagara. Saka kuparamhosva ndinokurudzira kazhinji kuti vari kunze dai vasiyana nazvo. Mabasa akawanda anopa iyo $5 $10 inokwana. Nobhajeta zvauinazvo tukada zvizhinji usina ndo mukupariwa kwemhosva. Ngaarege kuchiva zvine umwe asina mukana wekuzviwana. Nokuti mhosva dzandinoona especially mhosva dzekutsvaga mari idzi zvinobvira ipapo. Vamwe vanochiva upenyu huraramiwa nemumwe. Umwe anoda kukavha dambudziko. But mukukavha dambudziko ndokurudzira zvizhinji veZimbabwe kuti dai takavha madambudziko nenzira dzakanaka. Nzira dzisingakanganisi waugere naye kana kuti waunosangana naye. Mhosva yakafanana neyangu iyi imhosva inoita sekuti idiki kana muchiitaura mukusaziva, nekuti inini ndine umwe wevanhu vakanga vasingazive kuti zvinoperera kupi kana zvinozoguma nekudii. Kuti mhosva iyi inoita sediki asi imhosva yakakurisisa zvisingaite. Kuti panodzokera kumasure zvinhu zvakawanda. Kuti vamwe pamakopa ipapapa vamwe vanozonowisa matransformer. Ezesa transformer chinhu chinodhura zvisingaite. Kuti chingozomuka chinzi chadonesewa asi pasina. Zvinorwadza. Ingadzosera munhu kumasure upenyu hwake. Saka ngazvishandire siyane nekuparamhosva chiedza kutsvaga mari. Ngatsvage mari nenzira yakanaka. Mari inowanikwa pashoma pashoma tichiunganidza zvinoita zvakanaka. Ngoti notenda nemukana wamandipa uye kuti ndibatsire vamwe vasina chavari kuziva. Mhosva hadzidi kuparwa. Avasiye kuparamhosva. Zvinogona kutopinza munhu muna taisireva. Kuti mukana ilakira kana atokura kuuya kunoku. Nokuti munhu akandipfuura akapfuura gumbo dai akapfuura musoro dai ndakafa. Saka kuparamhosva chinhu chakaipa. Aiwa, tinotenda Mukoma Boniface nekuti udzawo mhosva ikaita kuti mupinde mukati meusungwa. Asi mune kutenda zvakare kuZPCS kuti aiwa zvisinei nemhosva yandakapara vakandigamuchira vakandidzidzisa mabasa emaoko zvino ndakutogona kuwelda, ndakutogona kuita zvinhu zvakasiyana siyana zvinogona kuzondibatsira ndapanze zvakare zvekuti hamuzoona upare zvakare mhosva yakafanana neyaya kuti mupiwe $100 zvichitadza kungodhanyi mawindo enyu nemawindo frames aya makutokwanisa kuita sei kuraramisa mhuri. Tinotenda nezuva ranhasi nenguva yamatipa. Ndisingakangamwi mukuru weprison yedu. Vakatiitira chinhu chakanaka zvikuru. Kuti dzidzisa kwavanoita. Ndo vanotitendera vasirivo tingadai tisiripo pana. Tingadai titori kumunda. Asi ivo vakaona zvakakodzera kuti tidzidze. Kuti tisarambe tichidzoka pana.
kuti kudzoka hazvisi hachisi chakanaka. Nekuti upenyu unonzi upenyu mwene wawo. Asi pane vamwewo varipo kubatsira kuti ushanduke. Kana uchifamba munzira isiriyo tikakorektiwa, munhu anofana kungonzwisisawo kuti aiwa apa ndiri kuedza kubatsirwa ndini, asi uyu kuti ivo vanotori pabasa ravo, vanotoraramidza mhuri yavo, asi mwoyo wakanaka wavainawo iwoyo, novatenda kuti dai varamba vakadaro nevamwe vachazouyawo tabva varambe vaine mukana wakadaro. Ndingangoti ndizvozvo. Aiwa, tinotenda Mukoma Boniface maita basa. Ndofunga mazvinzwira muri yeZimbabwe Mukoma Boniface vachitsanangura mhosva yakavapinza mukati meusungwa uye zvakare nemabasa emaoko ava kugona kuburikidza nekupinda kwavaita muusungwa. Asi havasi kukurudzira vanhu kuti vapinde mukati memhosva nekuda kwokuti unodzidziswa mabasa emaoko, asi vari kuti kana zvichinge zvaitika hapana zvatingakwanise kuita, asi vane kugunun'una kana kuti kunyinyuta kwavainako kuti zvisinei ndakatorasikirwa nenguva, ndakatorasikirwa nemhuri, even veukama chaivo kuti vagamuchire mhosva iyoyi kuti ndozvandakaita zvakatotora nguva kurinetsa, even kana mudzimai nemhuri zvakatosvika pakuparara sekutaura kwavaita nekuda kwemhosva vakapara. Ndofunga manzwa zvavanoda kuno welding kuti vakawanawo magirainda, vakawanawo chino nechino, vanokwanisa kuenderera mberi nemishando wemaoko. Kana kuine vanokwanisa kubatsirana naMukoma Boniface, ingosvikai pakadoma Farm Prison, munokwanisa kuona vanasekuru nambuya vanoita zverehab, vanokwanisa kukudirectai vokuudzai kuti zvinofambiswa sei kuti tikwanise kubatsirana nemhuri iyoyi. Tichiri pano pakadoma Farm Prison zuva ranhasi, tinongotenda nekugamuchira kwakanaka uye zvakare tichiti rambai muchiona chirongwa Turning Point from Prison to Progress. Panzvimbo patasvika pano kuwelding uko tataiwa hatingangobve tisina kutaurawo navo tinzwisise kuti project iyi so far iri kufamba zvakanaka here uye iri kubatsira zvakadii hama neshamwari dzikurarama dziri muno mukati meusungwa. Regai tinzwe kubva kwavari, tinzwe zvisiri kubva kwavari. Chef Makadi, tiripo Makadiwo zvenyu? Aiwa, ndiri nani. Zita rizere ndatya kuzokanganisa marengi pakata. Alright, zita rizere kuzvarwa naro ndoitwa Godfrey Musiwa. Pano pabasa ndoitwa CO1 Musiwa G. Ndakamirira welding department. Ndiri pano pakadoma prison under Mashonaland West Province. Yes. Tinotenda nekuchigamuchirawo kupi kudepartment renyu. Yes. Ndida kunzwa zvizere chef, ndofunga ndambotaura nemumwe kana kuti namukoma wangu Boniface vandanga ndichitaura nawo pano. Achinditsanangurira maitikiro akaita mhosva yavo uye tikazosvika pakudaro iko zvino ndezvipi zvamadzidzawo pai muri muno mukati meusungwa. Wakati inini iko zvino ndakuita zvewelding. Yes. Saka ndafara ndabva ndakuonai muri pano kuti munyatsotipa zvizere kuti kudepartment kunoko zviri kubatsira zvakadii hama neshamwari dzikurarama dziri muusungwa. Padepartment renyu makazvitarisa imimi kuti welding iri kuvabatsira zvakadii uye yachinja upenyu hwavo kusvika papi? Right, maita basa nemubvunzo wakanaka chaizvo. Tiri kuno kuwelding department. Ndinonga ndine ma-inmates akati kuti andiri kudzidzisa mubato wemaoko nova welding and fabrication. Taane mapoka anoita maviri akatonyora akawana maresults awo. Tolinga nenonzi Kadoma Vocational Training Center. Ndo kwatinoita maregistration edu, chikoro chouya wonyora ma-exams avo. Vazhinji vakatopasa chose, ende kune vakanyora vacho vamwe vakakwanisa kutobuda jeri right now. Vamwe vatova nema-personal workshops avo, vanotombodidanawo kuti sewe yamuonawo zvandiri kuita, and I am so proud with that kuti ndakwanisawo kufundisa mwana akwanisa kuzvimiririra. So pasungwa tinavo ndiri kuona kuti vazhinji vavo varoratidza kuva nechido chekosi. Saka pachido ipapo alright. Saka pachido chavainacho ichocho zviri kuratidza kuti
vanoshuvire kuti ramangwana ravo vakwanise kuzviriritira ivo pachavo. 1 vakwanise kudini kuchengeta mhuri dzavo nenzira yakanaka, isiri nzira yakaipa yakafanana nokuba kana kuita dzimwe mhosva. So pawelding ipapa tinoona kuti aiwa they are doing a good job. Vari kushingirira nepavanogona napo. Tinobata theory and practical normally. Saka zvinoona kuti ramangwana ravo rakanaka. Plus zvinobetsera pakuti ivo pachavo reduce the rate of crime nenyaya yedrug abuse. Nyaya yekupahwa kwemhosva nenyaya yekutora zvinodhaka zvakanyanyisa. Mutsvakurudzo tiri kuona kuti zvinokonzerwa nekushayiwa zvokuita. Number 1, munhu akashayiwa chokuita chaanofunga kudhakwa, kana kuti denda anobira munhu, kana kuti denda anoba kana pashopu kana kunopasa kana kuita something. Saka tinoti isusu pane zvavari kuita izvi akange ava kugona kugadzira window frame kana pfiwa zvaro, even sliding gate kana anything chinochekuita newelding, akatengesa chinhu ichocho, kureva kuti iye kana anga ane dambudziko akwanisa kudini kubatsirikana. Nekuti you find out kuti munhu anenge ari panze, mai vonzi varwara, mari inenge idikwa kupe $20, vari kugara namai vari kumusha vari vaviri, iye kuti awane $20 iyo zvarema. Ozongonzi vange vaka haiwe kozvadi kuti tingo turubaka nambudzi yepa next door tanotengesa, tikanotengesa goti miti iri kutengwa, toona $20 mai yako akaenda kuchipatara. Apinda mhosva ande obakwa nemapurisa, oitirwa mapepa, oenda kukoti, oya kuno kujeri. But mukatarisa munhu iyeye chaita kuti aende kunobambudzi iyo yanenge aba, inyaya yesituation yanenge akatarisana nayo. Saka tiri kuti isusu hongu kunyange munhu achinge asungwa mukati meusungwa sezvizvi, akagonawo mubato wemaoko 1 zvawo. Tine zvakawanda zvanoita pano, vanosona bhutsu, kune kunobikwa mabhanzi kubekari, kune vanodzidza kutoita zvemota. Ese wayo mubate yemaoko inokwanisa kuti munhu adini ararame. Saka zvinoita kuti paanobuda paya akaimplementa zvinhu zvanenge afundiswa, akukwanisawo kudini kuwana mari yekuzviraramira. Ndo maendera kuita program yedu. Ende paprogram pedu zvakare kosi yatiri kuita welding iyi kosi inoti dhure kuita, nekuti inoda zvinhu zvakati wandei zvekushandisa. Chinhu chinonyanya kutiomera chatinoshuvira kuti deni tanga tawana inyaya yeprotective clothing. Protective clothing kuti vawanewo zvinhu zvekuzvidzivirira zvafane ma-worksuit, ma-safety shoes, ma-welding goggles, zvinhu zvetoshuva kuti tikange tiinazvo kutanga tinokwanisa kuita basa redu zvakadini zvakanaka. Because chekutanga chatinodzivirira pazvose tichitanga kuita chikoro kukuvara, ma-accidents. Sama ma-accidents anokonzereswawo nekuti chinyi, pane zvimwe zvinhu zvetogona kunge tata sekuneglect, but zvinhu zvakakosha. Saka tinoshuvira kuva protective clothing. Then kosi yedu isusu kuti mwana akwanise kugadzira window frame. Window frame iri rinoda simbi, pada ma-welding rods, pada zvakaita sema-cutting disc. Saka you find out kuti agadzire izvi ND4 window frame kana riri ordinary one, handitika tikutarisa kuti ndofanira kunge nditori ne $45 yekutenga zvinodika mwagadzira window iroro, handi mazviona. And sometimes semwana ari kudzidza anogona kutoreswa, pakunogadzira paya wadini wareswa, panguva cheka zvisizvo, simbi iya haichatokwanisi kuti dini tigadzire window iroro, tatombetsveta paside, totsvaga something zvakare chekuti adini tigadzire kase kuendera mberi nezvidzidzo zvake. Saka isusu kuti tikawanawo ma-protective clothing kuti chotanga, then machinery inoda kuti iti wandei, dai tawanawo mushini anokwanisa kuita 4. Nokuti vati vasungwa vandinavo pano pakana maprison, most of them vari kuadmire our department rewelding, nekuti vari kuona vazhinji vavo vaishanda kuma-mines vachichera, asi vaitotsvagwa welder. Wadzimwe welder utopuwa mari kana 1.1 1.2. Saka ivo manje vazwa nomutorongo pavakanzwa kuti kule havanotidzidzisa welding, ndoona vana vacho vakati wandei. Saka ndizokwanisa kuti ndivabatsire vese, zvinonditi remere nekuda kwokuti mishini handinayo kuti zvikwanisiro zvandinazvo hazvikwanisi kuzomita the number of people endokwanisa kusangana naye iri kuda that course. Ndo mashoko andinogona kunge ndichitaura.
Then in terms of registration totarisana pakuti ndine vamwe vasungwa vari muno muklasi vekuti ivavo life background yake chaiyo yakatooma. Vamwe vacho kutovhizitigwa chaiko unogona kushaya kuti ana vhizita here kana kuti kudiwa zvinhu zvinovaremera. Saka panoda kuti kana vanokwanisa kutibatsirawo panguva dzekunoregista paya towanavo hedu kana mari yedu tokwanisa kuti tiwane vakwanise kuwanikwa achinyorawo kuti anotanga upenyu hwake hutsva, nokuti akabuda background yacho isina kumira zvakanaka, obuda vacho munomu mune mhosva yakapara asina chimwe chaari kunoita, automatically that person anokwanisa kudzoka futi zvakare munomwe mutorongo. Saka tiri kuti tinokumbira rubatsirowo kunokwanisa kuzotibatsirawo tienderere mberi neprogramu yedu yakanaka kudai. Aiwa, tinotenda kwazvo nekuti pawo mashoko ekupindira basa rakanaka kudai tichingoni chivimbo neshure kuti kana kune vanokwanisa kubatsirai tinongogona kuzongokusiyisai zvakare kuti kune vati vanoda kubatsirai nezvakati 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 iri shure dekuti murave muchiita basa rakanaka kudai chiona vakomana vaine zvavanozomboona zvo pano bhozi zviri kutaura kwedu tinotaura kunoka kusi kujeri correctional institution vangofanana nevana vari kumavocational training centers vanozongoenda kumba vachinge vaine zvavanenge vadzidziswa kubva pazviri. Tinotenda zvakare nemukana wamati atinokutendai. Tinotenda shefu maita basa. Maita basa. Iko zvino vandagara navo ndivo shefu vekurehab vanoona nezvedhipatimendi iroro kuti tinokonzwisisa kuti zvatanga tichinzwa zvichitaurwa nehama neshamwari dzikurarama dziri mukati meusungwa ndizvo here zviro kwazvo zviri kuitika. Saka regai tinzwe mastages kana kuti maprocesses kana maprocedures avanotora kana musungwa achinge asvika panzvimbo kuti vazoti aiwa iwo wakakodzera kuti uende kunoita bekare wakakodzera kuti uende kunoita zvefamily zvinonyatsosarudzwa sei uye vari kuona mushando wemaoko uyu uchibatsira zvakadii vagari vari pano. Chef makadii? Aiwa, tinofara makadiwo zvenyu. Aiwa, tiri nani. Ndatya kukanganisa maranks ndikakumbire kuziva zita rizere uye zvakare nerank kuti ndikutaura nachef ani. Aiwa, tinotenda. Ini ndinonzi John Maorera. Ndinonzi John Maorera. Rank yangu Principal Correctional Officer. Okay. PCO. Aiwa, tinotenda chef ndikuchigamuchira pamusha wenyu wekadoma farm prison. Aiwa, tinotenda. Tichiti aiwa taona mabasa ari kubatwa pano uye zvakare taona vakomana nevasikana vari kupenya zviso kuratidza kuti aiwa zvese zviri kubva nekupi nekunoko. Ndikade kuziva chef kuti tichitarisa panhau dzerehab zvinofamba sei kuti tizoti musungwa uyu regai timuise kuleather ndi wati kana kutomisa kufarm kana kutomisa kubekari zvinofamba sei maprocesses anotorwa kuti tizoti munhu iko zvino aiwa kwaakushandira ndekoko kwaari kudzidziswa. Tinotenda zvikuru nemubvunzo wakanaka. Chekutanga kana musungwa achisvika paprison pane yatinoti prisonization. Okay. Tinomuorienta kunoti asute paenvironment yaari. Saka regai nditange futi nekutaura kunoti iyo prison pachezvayo inogona kuseva two contrasting things. Pane yatinoti the manifest function of incarceration. Right, kunoti kana musungwa ari mukati handitika society yakasununguka. Then pozoita the latent function of incarceration yatinoti the unintended effect yeprisonization. Right, tiri kuti isusu musungwa kana ari mukati kubudikidza nekugamuchira kana kusagamuchira zvinokwanisa kumuhadhena kana kuti kumusofta. Asi isusu donzo redu seZPCS we are there to transform the mindset. Saka kusvika kwavanoita wasungwa pajeri tinoona wane passion yemabasa akasiyana siyana. Zvinozotibatsira pakugurupa kuti tiwaendese various enterprises atinoita pano pajeri. Ndichiri ipapo zvakare ndoda kuti nditende zvikuru shanduko yakaitika paZPS. Kudhara yanga yainzi ZPS anditi ZPCS. Tikatarisa maabbreviation iwawo pachezvawo ari kutoshuva kunoti we as prison service and correctional service anditi prison and correctional service we are there and we are mandated to correct
the mindset. Philosophy yedu yatinoshandisa tinoti we turn lemons into lemonade. Okay. Kurova kuti malemon asiri, it's not a favorable fruit anditi, but ukaichinja kuita lemonade now vanhu vese vanomhanyira kwairi anditi. Izvozvo tinokwanisa kuzviita through rehabilitation projects atinenge tichiita majeri zvinobatsira kunoti wasungwa wedu wabude washanduka. Ndoda kuti tichiri ipapo zvakare tiripo isusu, we are there to buttress and dovetail the national philosophy yekunoti nyika inowakwa newene wayo. Saka sectors ese we are there kubatsirana kunoti vision yedu isvike tikwanise kusvika 2030 iyo yatakatarisira. Saka pano pakadoma prison ndapi mamwe rehabilitation activities amuri kuita so far? Right, pano pakadoma tine yeboots, tine bakery confectionery, tine tailoring, tine welding, tine farming, tine futi dairy activities atiri kuita, tine building brigade. Okay. Tine wasungwa wedu vanotono employiwa kunze uko vachikwanisa kupa mari iyo yokuservice. Panhau yevasungwa vari kushanda zvakare kunze, muri kuzvidzana zvakadii necommunity enharaunda yamugere yekunzvimbo inoi? Aiwa, tiri kuchidzana zvakanaka nekuti tikatarisa kubuilding brigade tinoona isusu kunoti vanotouya vachitonyoresa vachida maservices edu, nekuti timu yedu yatinofamba nayo iri very perfect pakuita mabasa ayo. Saka tinotosapotwa zvakanyanya necommunity dzakatitenderedza. Totarisa futi even kubakery confectionery yandataura iyo tinoona kuti tine support futi yakakura. Chingwa chedu hachitombotori nguva, chinongoti chichisvika chobva chatongopera. Takatarisa mukudyidzana ikoko, ndazwa zvakare pandambotaura nevamwe vari kuwelding vachitotsanangura chaiva totopa macertificates vanhu vedu vanotonyora kukadoma vocational training center. Zvanga zvakakuomerai kana zvakakurerukirai zvakadii pakutanga kunoapproacha vocational training center, because zoti kunenge kwakazara vana vasingatonyatsonzwisise kuti kushanda nevanhu vanenge vari mukati memajeri mainmates hakuna kumbosiyana nekuti uri kushanda nalecturer wako. Makatanga kunovadzidzisa zvakadii kana kuti zvanga zvakakufavirai sei kuti mutange kunovaengage? Ndoda kutozoti iko zvino vanhu vashoma vane muono wekuti aiwa jeri rinofamba rakadai, asi kune vamwe asati zvapinda mavari kuti vanzwise kuti aiwa vasungwa kana munhu achinge asungwa zvamakangomuzvara ari ndo zvaanenge ari, hapana musiyano pavana ivavo. Makanokwanisa kunopinda sei mavari kuti mwadziudza kuti aiwa vanhu ava vakangofanana nemi? Right, chekutanga ndonga tine chirongwa cheprison day. Paprison day kazhinji kacho tiripo kumaketa organization yedu, service yedu niki. Saka through that interaction now nemavarious stakeholders vanopesera vakunyatsotinzwisisa zvakanyanya niki. Uye kumavocational institutions tataura nditika takaita advantage yekunoti tikatarisa wekubhutsu wana wakatograduate, maofficers akatograduate ikoko anditi, then the same applies nekuwelding, wazhinji wacho wane macertificates ikoko. Saka wanga wagara wachitwa nemalink ikoko niki. Saka zvinowa easy manje kwatiri kuti tishande nekuengage vanhu mainstitutions iwayo. Hapana matambudziko amusangana nawo zvichida angagone kuda well wishers zvichida pamaprojects iwaya? Ndambonzwa zvimwe vachitsanangura kuti mishini yekusonesa dai yati one day, ndikanzwa zvakare kuwelding dai kwawandiswawo magrinder, zvakasiyana-siyana zviri kudiwa. Hapana here zvamungade kuti muri yeZimbabwe ibatsire nazvo takatarisana nemabasa emaoko ari kuitwa pano? Ichokwadi, mubvunzo wakanaka. Ngatitarisei kubhutsu first dzatataura project atinayo ichangotanga. Saka machinery chaiyo hatina, zviri kutoitwa nepassion nevana chete kuti wakwanise kuti tichibudisa something. Asi tiri kutarisana kuti nekufamba kwenguva tichakwanisa kunge takurawo. At the same time kana paine futi wari willing kutibatsira, aiwa tinogamuchira kunoti watibatsire. Totarisa futi kumamwe machallenges atiri kusangana nawo, katarisa kuconfectionery. Tikatarisa kuconfectionery toona kunoti yes tine zvatiri kuproduce anditi, asi
nzvimbo yedu idiki in terms of market handiti tikuona sekunoti tinofanira kubata kadoma ino yese asi arungogumira zvavo kunana ngezi Mpamombe nezvimwe zvakadaro asi tinoshuwa kunoti dai tabata kadoma yese pakutengesa kwatinenge tichiita tichiri ipapo futi tiri kumboita challenge yemapower outages magetsi anombodzima apo neapo saka izvozvo zvinoscale down production yezvatinenge tichibika nepoor ventilation system unoona kuti season yatakuenda manje ino yekupisa mune maakupisa manje zvokuti zvinokanganisa futi kuproduction yedu yezvatiri kubika tikatarisa futi kuwelding toona unoti yes wana vari kudzidza asi protective clothing vazhinji hawana handiti inowa zvinowaisa panjodzi yekukuwara handiti zvakare kuno vamwe vanenge vachida kunyora asi vachizokundikana nekuda kwekushayiwa mari hamawo dzinenge dziri panze pamwe pacho dzinokundikana chikonzero chine chiri chekuti musungu ari mukati ndiye anga ari breadwinner saka oshaya manje kuti omanyuvha sei kuti akwanise kuachiva zvakatarisira ndichida kunopendera zvangu ndanzwa ndofunga kwandanzwa zvemacertificates ekuwelding chete ko mamwe maprograms esaya vane macertificates ekuti zvichida kana akakwanisa kuzobuda anokwanisa kuzonoratidzawo zvichida pavachada kunoshandira zvichida kune vamwe vanenge vachidoitwa mabasa asi vanongada kuonawo links kana kuti mabasa wakamboita unongovapo certificate kuti aiwa ndaitomboshanda kwakati kana ndakaiwa ndakadzidza kwakati zvichida chatingati chitupa chekuratidza kuti aiwa zvicho kwazvo ndiElizabeth watotaura nezvake akadzidza kwakati pane here besides kuwelding kwandanzwa kwavari kuenda kuKadoma Vocational Training Center kune here vamwe ava vemamwe maprograms aya vamuri kupa zvakare macertificates aya so far hatina asi zviri mupipeline okay zviri mupipeline zvokuti tinofunga by the end of this year tofanira kunga taachiva something okay ndo zvatiri kungotarisirawo aiwa tinotenda chef handisekana mune mashoko ekurudziro amungade kupawo kucommunity zvida nekuda kwemamwe maemails apedyo kubuda zvida nhasi kwatobuda vamwe mangwana kunobuda vamwe iswera mangwana kunobuda vamwe vanhu vese vavo tingade kuti ruzivo rwamungade kuvapa mashoko ekurudziro mushure mekubuda kuri kuita vana kuti vakwanise kunoita sei kunovagamuchira chokwadi regai nditange ndichitaura kunoti ndoda kupa quote ya Archbishop Desmond Tutu panapa anotaura kuti there comes a point when we need to stop just pulling people out of the river. We need to go upstream and find out why are they falling in. Chekutanga ndechekunoti community ngatinzwisise kunoti vanhu vanopara mhosva nekuda kwei and pane ma-factors akawanda ma-agents socialization ari kuita role yawo here kubatsira vana pakuyaruka kwavo ma-churches totarisa family itself education school media zvese izvo zviripo pabehavior modification yemunhu saka ma-agents ese iwayo akakwanisa kuva nerole yawo yaanoplaya pakukura kwevanhu tinokwanisa reduce crime rate muvanhu imomo niki asi all the same ndoda kuti nditende zvangu management yedu vachihovhu CG nemuono wavo zvikuru sei kumaprisons totarisa futi wamakuwire commissioner Makuwire officer commanding wedu tozotarisa pano paKadoma superintendent Katsambe Madam Katsambe ne the entire Kadoma farm nesupport yavari kutipa pane maprojects atiri kuita panapa zvinoratidza kuti we are there to buttress and dovetail the national philosophy. aiwa tinotenda chef muve nezuva rakanaka totenda zvakare muchigamuchira zvakanaka pamusoro wenyu weKadoma Farm Prison sarai zvakanaka tichazodzoka zvakare zvichida zviri mupipeline zvinenge zvaita se zvazadzikiswa aiwa tinotenda chose. Thank you so much. Oh, wanatoti, izu wanatoti.
mutidiona tambire kumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana kumuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana